No. Right, pamusoro mambo. Ndofunga nyaya iyi yaane katime katirebei isati yadzoka kuuya kufidhiri uno. Tandomboona zvakakodzera kuti pari nhasi tindombouya kunyange isati yasvika hewini kumabhumo, asi tambondoona zvakakodzera kuti timbouye kumbotora zvadini zvapo nachifu. Nofunga nyaya yakamangarwa ngevana vevarume avasikana vekwamudzengerere vaiti vanodonha, havaroorwi, vanodini dino ere zvaitaurika kumacheche, kune mamwe mweya dzinongobuda dzakawanda-wanda zvisikadini zvisikazwisisiki. Yakauya isinawo yange yakananga kuti uyu ndiyo uri kundikanganisira kana kuti vana ava vaimangara kuti vana baba ndo vari kutishaishira. Right, sekutaura kwakaite vana takazoenda kotsvaka kuona kuti chiinyi. Pakanobatwe mweya wakabatwa kumba kwamudzengerere. Mweya uyu wakawirirana nawo zvichizvi mweya uyu wakakonzerwa ndimai evarume aya waakauraya padoro, akamuisire gwanha mudoro muchikafu ere, ngekunge murume uyu ataure kuna baba evarume aya kuti mukadzi wako uyu uri kuhura. Mai aya ndokuzorongere murume uya kuti uyu unondirambanisa nemurume wangu, it's better adini afe. Mhuri yekwamudzengerere nyaya iyi inyaya yakatoitikawo ivo vachitoro vadoko, asi vaiidini vaiiziya, asi kwese kwevaifamba isaibuda sekudaro, asi payakazobuda sezvizvi ivo vacho vakazvigutsikana, uye nevaidonha vaya havasi kuchadonha. Asi zvakazosvike pakubate kuti kumusha kwamai vacho vanofanira kuti vaende kooripa kumusha kwamadzingire, kunozi pachinyadza madzingire. Saka ava vekumusha kwamai vakuiteka kunge tezi ivona vanonga vari kuti isusu tichiri pari nane rese, kuti vanonga vasiri kurwarirwa kana kuti vane mavhikire avo aari kudini aari kuita. Saka mhuri yekwamudzengerere iri kuti isusu toda hedu kushande zvekwedu takamirire in behalf kuside running rababa edu ari kuzwo muromo wako iwewe wakazobwire chinyi mukadzi kuti hai uri kuzwa uri kuhura ndi uyo, unofanira kuti uite chaunodini chaunoita. Saka mhuri yekwamudzengerere iri kuti iri kugadzirira kudo kuti tichiende kudo kuzobata zvezvewe kwachinyadza, voye munomudare here ozoizwe process yekuti vekwamudzengerere vaende kunoripa pachinyadza. Tambouye kutaure zvimbodini zvimbondoripo petambori nenyaya isi kuti inyaya yaane nguva dzingazoita kunge tezi tiri kurya nedzamambo. Alright, zvakanaka. Zvatsangura mupurisa mazviswa. Pane chodo kuwedzerera kana kuti daida. Anofunga pane zvishoma zvinoda kuti kuwedzerwe ipopo. So in fact munhu yanga ari mashamwari nemashamwari nani nababa. Saka pakatorwa mai edu isusu akatorwa aine nhumbu iyi yanga ari makuna buda kwezvakaita. Saka shamwari yakapinde kotsiurawo kune shamwari kuti iyo shamwari uri kuzviziya ere kuti mukadzi uri kuda kutorawo wakatorawo wakaite makuna namukoma mimba yaanayo. Saka peni kwa zvakaitika chi. Saka munondoziya munhu unonga achide munhu wake uende kotaura wena ndozvendataurirwa ndiani ndinhingi chinyadza wataurwa. Saka maidu hawo kwai akazizwe ndikorwadziwa ndizvo, unofunga akazoise muchikafu bobva adini apa baba yaudini pani ochitoonikopawo chikafu asikazvizivi kuti chii. Saka ndo mahambire yakaita tirambirana nazvo isusu tasati tatobarwawo. Next stage yacho ndiyo itoda kuti kubva nhasi taide kuti chinyadza kwadzingire iyo tivange veiziye kuti kumba kwavo vanoda kuti vasungwe kuuyo kuno kuti pafambiwe rese. That's why tauye uneno kuti tionesane kuti tochiita how attack chinyi
ndekwachinyadza kuita kuti tizoone kuendeyo neavo kana kuti vanenge vaida kuti timbotanga kufambawo futi nawo. Chidaiso masesa ngatitsvage nzira dzekuti tibatsire pamudzengerere ari kuzwa kuda kuende kunogadzirisa dambudziko rine chekuita nesenemu yekwawo. Saka masesa zvimese muri apa ngatibude nesolution. Mukati umomo kune varedi ngatisimudze muoko ndopanotangira chiwasesa iroba. Mune ndarifunga kuti kwakuri kutoende kutosunga ekumba kwevana mai amudzengerera ngekuti kuti imwe muende koitaura nyaya ikundosvika kuti hazviiti hamungatombozwanani kundobata kuti hei pane nyaya yanesi mochitobvire muri mudare meihamba mbozwe chokwadi. Tingati zvishwa mafambiro akaita nyaya ndo chachasirisa kukuzaisa takazonga tasiyirana pakuti isisu toda kuti tishande mari dzimweni dzese idzi topedza zvinofana zvanga zvichinge tikaitira panyaya dzemari saka tapedza kudaro ndobva taizobata muprista wari kushanda naye tano nyaya yekwana sekuru manje right nyaya yekwana sekuru akauya ana sekuru handirika munhu ochobuda ochotaurana handirika aya ana sekuru angasara kumashure ototaura ana awo angatuma kuti ibvaipo isu takapedza kuripa uyo ototi alright kuti mwei makapedza kuripa it's okay zvakanaka asi pana zvakaitika zvakazvakari makazoona here mhete makaenda kuripa ndiyo yaindi pari basi alright imwe kana mweti makapedza kuripa kaimuka imwimwi chapedzera ndopetazo isisu taikumbira kuti muchititaurawo zvedu kuti sekuti muri kuti baba edu hazi kumuuraya asi muromo wawo ndo wakandotaura namai ndo wakazoti saka isisu tochidini kuti ana sekuru havo mati muchapedzana isisu ke tochidini ndo takazotaura noti tochizoya kupetuka kudari handirika petope feedback then poizwe maarrangements ekuti avo watidaidzirwa kuno kudari handirika kuti pane mari dzinodiwa ipapo topise mari dzacho izvizvi vouya kana kuti kuri kuti tichida kutarisa maererano nenyaya payaari uri muzaya uri kuuya kutaura kuti tokumbirawo kudaidzirwa ana sekuru tadaidzirwa ana sekuru totaurawo naana sekuru tiri mudare renyu because tagara tine chini tine nyaya yekuti mai akazoenda kuzisa chini muchetura kunyepa saka hazvidiba kufisha kumhanya kutenderana nemakona kudai zvinhu zvekuti tinokwanisa kana kumupa kana mupurisa tamupa mupurisa then anhu enyu odaidzwa then moonesana muri ipapa because chinhu chekuti isusu vanhu vane madziso edu chaichaiwo hatikwanisi kana kuchiita chinhu chinoda anhu ane madziso emwe hazvizve kunzvengana kunonga kuri kuitika pana ana sekuru ka ngekwekuti paakaende koripa paanoti paaitaura zukuru kuti akaende koripa waioripa wacho wakasara wakaite chiro chacho wakasara nemhete airwadziwa anozoti endai mobika makudoro enyu kuti muri mwakauraya kwakutotwara makuhariwo wakuende kobike kuti pane wakazotara kuti ini ndoro randii ndakaranga ndeiririnda ndisekuru nyika yani aiti ini ndoro roshuwa ndakaririnda asi wakauraya wacho wakaite zviro wakasara kuri kumhatso toite zviro zvavo zviya zvikaziraiti kuti mwaiti mwakaripa zvakahamba here ngekuti wakandiuraya wacho wanga achiri mupenyu haazi kuenda ikuku aidi kwedoro kwacho nemhete yacho he wanga andori nayo saka avo haana chaakadini chaakaita vachandoya asi kunoti inyaya kuti vari kukone kudini kuvharavhara zveichizoshatire kuri kuwazukuru ino ima ende mweya utoriya panga kuti tinototenda pakuti aya acho anga asitatosvike pakunongedzanayo pachezvavo asi kachemo kacho neana marwadzirwo anga ichiita kakachade kuzosvika pakudaro kwokuti aizopedzisira pane disorder kuwazukuru mhuri kwamudzengerere ndingadawo kuti handiti iwo wanga utori nachiremba vakabvunzira here ava kuti chii chinodiwa pakunyangadzana nawo nemufi uri kunetsa kuti zvione kufamba zvakanaka kana kuti muri kuda kutangisa futi kumubata right chinodiwa apa unodiwa kuzi azobatwa kunode koripwa kwacho adini hama dzacho dziripo ngoti kanyambobata namashi iyo kwakwa neasipo imari inondonga yatsvetwa touya aya acho apo he tobata he imari he inonga iri kurasika tonga teindotendere pachiro chimwe mari idini yewestika unoda kobatwa ngowo kwachinyadza kwadzingire youya uwo wakaisirwe poison wawo hama dzacho dzidini dziripo
yes wauchitaurawo kuti mwana wedu ya poison yani yakaiswa iyani yakaiswa ndiaya hino ari kuuya mwana wenu uri kunetsa mumhatso mani mweya aya then tochionesana pamwe chete inokwanisa kutidetsera mani mubvunzo wanga wabvunzwa ndachikumura nofunga ndanase kuzwisise zvakanaka wanga uri pakuti munhu chiro chakabatwa ichi pane zvichakataura here kuti hazi isusu tiite handiti zviripo zvaakataura kuti itai kudai ndinode zvakati ana mambo ana mutape tanga tinawo akatozotiwo no munombochema vamone here kudai tochochema tochogure mutongo wake uya waakatipa uya saka ndo petakuda kuti kukumbira kuti adaidzwe ekwachinyadza anayi anasekuru aya anasekuru anondohwara ngere kuti iwo akamboendeyo saka isusu taakude kuchimira needu isusu kuti uyu abve mumusha mwedu toendese muripo kumbatso kwake chindo chetiri kuda kukumbire ana mutape kuti hai tiende kodaidzirwe ekwani ekwachinyadza tosiya mare munomu ana sekuru right iyo kwakazi kunodiwe ng'ombe ng'ombe nhatu right asi zvakaita kuti tinge tanga tazviita pending andika ndezvekuti takaona sekuti zvinokwanisira kuti zvizotinga zvinotiklashira nehama dzacho ngoti mweya wekumhatso kwaanhu waibatwa weitaura zveunoda paanhu adini asiripo mburipo handinwazvona saka that's why takanga takaisiya yakanga iri pending uchazobhuye zveunoda zvacho aizochema hawo nemweya hama dzacho dzidini dziripo right now unoona sekuti haisati high time chiripo basi kare nechekuti anhu epamudzengereri mwakaenda kobata munhu akafa usiri wekumhatso kwenyu mwaenda kobata pasina hama dzacho ende pane chinhu wacho redo mukutaurira ndozvekuti kuchema nemunhu wakafa munhu wakafa achemi naye unochema ungatochema zvekuti kana iri shuga kuti shuga inedai mwamwaisawo padhora hayo pane kuti munhu wakafa weiziya kuti anzira madzibaba ako ndiwo akauraya achemi naye kutozwa zviri kuda mweya uyu panozika here amudzengera hapadi kuchema ukaona uchema nemudzimu wamudzimu uyo azvizve saka tingakwanisawo kuti anzi mungauya iri next court mwauya next court tinongatane amwe acho apa epachinyanza then munokwanisa kana kusiya macontacts awo then totuma mupurisa then tovapronounzirawo nyaya yavo vataurirawo nyaya yavo indoripo mamiriro enongakaita musi wesaturday right kukumbira kuti sekuronga kwatakataka semhuri izvozvo apo mwasvika asi kwainge chikumbiro chokuti munoziva mare dzemazuva anaya dzindopera ungalono wakaribata mumaoko pane katete ketanga takaseta tapedze kuhora pana November pana tinge takabate mare anhu anodaidzweyo anode mare makumbo ade chichi atataura zvataura ndiri tisoda kuipisa ende anokona kutoti ahora tochizozwa rini kuti munoyananya musoro wenyu kumba kwedu rini saka tikandouya kundoreketa udayo tisina nepetakabata kuti pane mari dzetonga takatenembera semhuri pane mubvunzo inasina kumubvunza matanzi pane mimba yakaita ndimbuya mai ari makunakuna acho anaya sezvo toita ari makunakuna anototyisawo kuti mangori mamuna kuti munhu aita makunakuna zvinotanga kuti munhu wanyenga mukadzi wemunhu auraya zvimwe zvinhu zvakawanda zvimwe zvinototyisa nekutotaura handiti taida kubvunza kuti makunakuna aya zvakazi mimba iyi anga ari makunakuna padzii takaita kuzwa ngekuti zvinhu zvakatika kuna 1954 55 about yaizwi bazi mimba iyi ngeyamukoma Amai ya uri wakatozoshaikawo asi wakatosiye mhuri papedu papa right ndeida kubatsira aya mudzengera kuti kutaura ngemari
Nofunga avo pendaifonerana navo ndakataura kuti right kunodiwe mare yekuti yemudanho kuti munhu wokuri pani uri kwamumusha kunodiwe kuende kwamumusha nemudanho nechichi zvinodiwa tochowekerana kuti avo acho ambondouya muno kundombouye muno zvewayifwadi zvozooneka kuti anhu tambodini tambosangana naavo acho ndikape breakdown akatondikumbire request breakdown yacho yezvingadini zvinodiwa kutangira pafeedback ndikaadini ndikaapa akatosangana kuri saka ndofunga namasi uno zvekuti tizosangana padare breakdown yacho ndakaapa ndofunga achadini achasiyire kuno unonga eite chinhu nyaya yacho kuita kuti yokuendeswe mudanho pachifu musha nekudaidai izvi unokwanisa kutosangana kubanze ndoonesa kuti kuzvifambisa sei kana kubanze next court nopamuzi sonokuka ndeye kumashure ndetobetserana tomubetsereni ndakungura mureko magura nepasarai ndiko magura Muchikafu MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Muchikafu MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Muchikafu MTV tinodzifambira. Dojipondora, tete.